Ya, nhasi nyaya yatiinayo iri pamusoro pemudzimai uya akasiya murume achirwara mumba. Asiya mudzimai achirwara mumba, iye ndobva aenda kuchechi. Aenda kuchechi kudaro, murume ndobva asara achizoshaika. Iye mudzimai uyo aenda kuchechi. Mudzimai uyo akabuda akaenda kuchechi, asi akasiya murume achirwara, murume ari ega mumba. Tinotenda kuti takainzwa nyaya iyoyo. Hatisi kuda kudzoka kumashure kwayo nyaya iyi. Tinoda kuti ndikuonesei pane zvandigumburisa panyaya iyoyi. Pane zvinhu zvakwidza furogonya yangu. Ukaona ndauya panyaya dzakaita sedzizi, ndakudzikwidza makata sezvizvi. Pane pandinoenda tokonywa, pane pandenda bayiwa. Right. Chandoda kuti muzive kubva nhasi imi mose vakatarira vhidhiyo iri, vari kuteerera nhasi. Ndagumbuka number 1, ndaona pikicha yababa namaiguti panyaya iyoyo. Number 2, papinda zita reZayoja. Zvinhu izvozvo zvaita kuti ndichiuya pano manje nhasi. Right, ndoda kuti ndikuudzei ndikuzivisei kubva nhasi nekusingaperi kuti muzive kuti vanhu ava havasi maZayoja. Vanhu ivava umwe atovhunduka izvozvi. Havasi maZayoja. Hakuna maZayoja akadaro. Right. Umwe ane mubvunzo wekuti ko handiti vanoenda kuchechi kuZayoja here? Hongu vanoenda kuchechi kuZayoja, but havasi maZayoja. Tisati tapinda munyaya yedu zvakazara, rega ndikuyeuchidze ndikuudze izvozvi. Gara wazvibata izvozvo. Gara waisa X uzive kuti vanhu havasi maZayoja. Hakuna maZayoja akadaro. Haisiyo doctrine yeZayoja yekuti vanhu vanotorerana vakadzi, vanhu vanourayana kuitira kuti mudzimai anouraya umwe kuti aone kuzororwa neumwe murume, kana kuti murume anouraya mumwe murume kuti aone kutora mudzimai wake. No. Hazvisi zveZayoja izvozvo. Ndoda kuti muzive kuti haisiyo doctrine yeZayoja. Saka mubvunzo, kupindura mubvunzo wemunhu ari kuti zvino zvavanoenda kuZayoja, mhinduro iripo ndeyekuti vanhu ava matsotsi anoenda kuZayoja. Matsotsi anoenda kuZayoja. Ndofunga ndakupindura zvakajeka ipapo. Wagutsikana, wanzwisisa. Ukaenda kuchechi yega yega, ndofunga ukagaramo kwekanguva unopedzisira wangobuda moshiona kuti iri itsotsiri, iri itsotsiri, iri guruvenga, iri guruvenga. Chechi imwe naimwe hauzoshayiwa matsotsi, ndo mamwe acho aya. Ngatichipinda munyaya yedu yemudzimai uya akasiya murume achirwara ari ega mumba. Murume ndobva asara achitakurwa kuendeswa kuchipatara nemanext door. Murume ndobva ashaika, iye akazofonerwa. Ndobva audzawo muzukuru wavo, muzukuru here zviya, aizotaura pafoni uya achiti no, sekuru wako varwara. Muzukuru, kana sekuru wako varwara, angokaruka angorwara zvanhasi, but iye ari kunyepa kuti angorwara zvanhasi. Obva ati ndamusiya ari right pandaenda kuchechi. Mubvunzo wangu kuti nhema dzese dzari kudzione kupi? Kazhinji ukaona panorukwa nhema, pane chakawanzika chiripo. Ukaona munhu achitaura nhema, it's either pane pamamupfanya, paakuda kupukunyuka kubuda, kana kuti ane hidden agenda, ane chinhu chaari kuronga kumashure uko. Handi munoziva kuti Satani achiuya anoshandisa nhema. Achipinda mubindu reEden, anobvunza kuti nhai ndizvo here kuti makarambidzwa kuzi musabata muchero? But Mwari haana kuti don't touch. Mwari akati ungadya hako miti yose yemumunda, asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Chienda woerenga Bhaibheri zvakanaka unzwisise nyaya iyi kuna Genesis chapter 3. Unonzwisisa, unoverenga chapter 2 nechapter 3. Uchazodzoka kunondiudza kuti baba akutaurirana nyoka nemukadzi panga pakuwedzeredzwa nemukadzi wanga akuti Mwari akatotirambidza kuti tisadya uye tisatobata.
So kana ukaona panorukwa nhema pane chakavanzika chiripo. So Satani aivavarira kuda kubira vanhu kii dzeupenyu, kuda kuuraya munhu, kuda kumubira upenyu. John chapter 10 verse 10 inongoti mbavha inongouya kuti ibe, kuuraya nokuparadza. So muri kuona mai ava vagarwa naSatani vakutanga kuruka nhema manje. Izwai dzimwe nhema dzavakataura pamusoro pekuti ndamusiya kuti vakaenda kuma neighbors ndobva vandoruka dzimwe nhema dzisina kuzobudiswa pachena panapa, asi vakangocreata kaenmity, vakangocreata karuvengo kuita kuti maneighbors aya asauya kuzobatsira. Muri kuona manje pane nyaya kuti asauya kuzobatsira murume uyu kuita hweshumba. Shumba kana ichida kuuraya bhufalo inoziva kuti bhufalo iro maunganira akaita ipo papo, munoziva mabhufalo anogona kuungana kana ari kuma 70 kana kuma 30 achifamba riri guru mwandira. Saka shumba ikapinda imomo ichida kutora 1 inofiramo haidzo. Saka dzinoronga strategy dzimwe 4 uko, dzimwe 3 uko, poita 1 inopota kuseri inotonga ine zvivindi inongokrosa nepakati, yakrosa nepakati yobuda imomo yakasonwa nemabhufalo. Pairi kubuda yakasonwa inenge yakananga pagepi rairi kuziva kuti ndikapinda neapa bhufalo rikapinda, vamwe vangu vakarowe ambushi vachabva vadhimaketa zvokuti bhufalo riri kundidzingira harichadzoki kune vamwe, takutori paradzira kuno. Muri kuona? Saka dzinoronga strategy yekutsaura bhufalo, rotsaurwa robuda mune mamwe roenda kwaro rega, make sure kuti harichadzoki, raakufira ipapo. Kutsaurwa kwaraitwa uku ndo rufu irworwo. Saka muri kuona here kuti mai ava vakashandisa strategy yeshumba yekutsaura munhu, kumubvisa muvanhu kuti vanhu vasaona zviri kuitika, nehama dzakablokwa hapana aiudzwa kuzi kune zviri kuitika, izvo kuda kutswanya munhu akatsaurwa panapa seshumba. Bhaibheri rinobva rati muwengi wedu anoomba seshumba inotsvaga waingaparadza. ari kuurira kutsvaga, ndo zvakaita mai ava. Zii neurwere kwenguva refu vakanyarara neurwere, asi postmortem yakazokonfema kuti munhu akanga achirwara kwenguva refu neurwere husina kubudiswa nemuzaya uyu atakanzwa aitaura uyu, akangohuita secret. Kumusiya ega achienda kuchechi, kucreata ruvengo nemaneighbors kuti asabatsirwa, zviri kutionesa kuti ane chinangwa chekuda kuti munhu afe. Izvozvo kuviga zvinhu parufu, kuita basa pazuva rerufu, zvekusakonzentreta kana kubatikana nerufu rwacho, zviri kutiudza kuti munhu abudirira pamadhiri ake ekuti munhu adonhe, asi zvaaida manje ndo zvaakuviga izvi. Muri kuziona akuvigiridza kuti hama dzisaona kuti zvinhu zvakamira sei, ende zvichida ndaakufunga kuti munhu akaurayirwa mari dzake. Muzukuru iwowo wakataura uchiti postmortem yakataura ichiti munhu uyu aiva nekurwara kwake kungoriwo secret kusikadi kuzikanwa nevanhu, but ini ndiri kuti taakususpekta mai ava. Urwere hwacho hungava hwepabonde, urwere hwacho hungava kenza, urwere hwacho hungava hwekurohwa nezvinhu, urwere hwacho hungava hweBP, urwere hwacho, but ndoda kuti uzive kuti zvese izvozvo zvine contribution yamai. Dai pasina mudzimai uyu, chirwere chacho ichocho nyangwe chiripi chipi nechipi chingadai chisina kuvapo. Ndava dhoo rakapinza chirwere ichi ndiyo mai ava, ndiye mudzimai iyeyo, ndiye akavhurira madhozi. Waizviziva here kuti vamwe vanhu vari kurwara neBP nhasi, but kwete nekuda kwavo, but nekuda kwevamwe vanhu vakavapinza mune zvimwe zvinhu, masituations ndo akakonzera kuti mumwe munhu aite shuga, mumwe munhu aite BP.
So ndo zvandiri kutaura nhasi kuti mai ava ndo honzeri yesaxon. Three months down the line munhu achingovigwa pa 3 months patone muchikomba chaamumba pa 3 months zvinoreva izvozvi zvinobva zvangotiudza kuti yanga iri strategy zvazvakarongwa. It was a planned issue ishi mazona, it was a planned issue, but tikazotarisa tikateerera audio yakataurwa neMuzaya tinoona isusu kuti manje apa chazoita kuti nyaya idhuke itaurwe nezvayo. Mudzimai uyu akanga akuchata ichokwadi ichi anga akuchata, but kuchata mwake haana kuchata nemudzimai uyu haana kuchata nemurume uyo uya wakauya after 3 months murume afa. Hanzi achata neumwe manje. Andi muri kuona mafotos aya, iro foto iro ramuri kuona aya, mukateerera panyaya iyaya pakaiswa foto remuchato. Murume waakamira naye pamuchato iye uya haasiye akawanikwa achigara mumba umu achidhiraivha mota dzaJonas after 3 months, haasiye amumwe. Ameno kana ndiwo wega pa 3 months murume afa ari kuonekwa aine mumwe murume. Izvezvi akuchata ane umwe murume asiyana neuya waakaonekwa pa 3 months. Kana ndiwo unganditi here ndakashata kana ndikati munhu uyu ipfambi? Unganditi ndakashata here ndikati munhu uyu ipfambi uyu? Ameno kanditi ndamhanya here ungati Elda mwamhanya mwakurumidza? Ameno nyora mucomment section kana ndamhanya kuti Elda mwamhanya. Ini hangu maonero angu conclusion yangu iri kuti munhu uyu ipfambi uyu. Zvino pfambi muroyi, pfambi inourayisa. Sorry kune vanoita izvozvo, but ndoda kuti ndikuzivei kuti kushinga kwemwoyo weupfambi kuri pakungoti ndiwane mari. Kana paine chinonditadzisa kuwana mari neupenyu hwandiri kuda, kana ari munhu ndinogona kungomudaritsa kuita kuti zvandiri kuda zvibudirire. Ndo mweya uri mupfambi iwoyo. Saka wakasiyana here nemweya wekuroya. Muroya anogona kutova nani nokuti aroya anonga aida kuzodya nyama. Anoti ndakazodya nyama ndikaguta. Plus pamunonamatira muroyi unotoona akatopozeswa nemadhimoni, haasi kutoziya nezvaari kuita. Mukadzinga dhimoni racho oti pengeni. Zvinore uyu kuridzinga rine nyaya iyoyu, nokuti anotokudzai kuti handina dhimoni, ende munototaura naye nepfungwa dzake atori normal. Zvotoda iye kuti ateerera meseji dzatiri kuparidza idzi, ozvidzigamushira, dzotokonya hana yake, ochimeka decision, oti Mwari izvi handichadi, ndaakuda kutendeuka, ndaakuda kukunamatai. Ndokuti mweya iyoyo uende. Ende uchaona kuti pamwe automanifesti, unongoenda zviri silent. Ino dhimoni rekuroya rinotomanifesta muchiti auti buda nezita raJesu buda. Nore uya hari manifesti. So ndoti ubva waziva kuti madhimoni asikamanifesti aya ari very dangerous. Kune vamwe anoti vakaenda kuchechi zvanoseka vamwe, vanga achibuda dhimoni, wazodai. Atori right munhu abuda dhimoni uya, nekuti anotodzikinurika than iwewe unaro but rako hari manifest. You are very dangerous. Ndo zvakaita mai ava, very very dangerous. So inini comment yangu kuna mai ava, ndinotenda kuti zita ravo rainzi Kero here kana ndisikakanganisi, ivo vekusiya murume achizoshaika. Comment yangu kwamuri mai ndeyekuti Bhaibheri rinoti chaunodyara ndicho chaunokohwa. Makadyara chasara kuti muchicheka, chamakadyara ichochi uchachikohwa. Don't worry, munocheka. Unless kana mwaenda kuna Jesu mondorevesa kutendeuka, akadzima rugwaro rwezvirevo zvaipikisana nesu, akarwutora akarwurovera pamuchinjikwa. Soko rake rinoti hakusina kupiwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu.
Soko rake rinoti kana munhu muna Kristu chava chisikwa chitsva, zvakare zvose zvapfuura, tarirai zvose zvava zvitsva. Saka kugonera upenyu hwenyu kukurumidza izvozvi. Zvinondinetsa kuti nditaurire vakuru vari ikoko kuti muiswe pasi peshamu, nokuti munhu akaisa nyaya iyi pasocial media akatotaura kuti paiva nevakuru maoverseer. Saka hatizivi magadzisiro avakaita, hatichakwanisi kubata kuvakuru uko. Asi chandoziva ndechoti dai makanga muri kunoku, isusu nyaya yaisasvika nekusocial media tingadai takakuisai pasi pedanda kudhara, pasi peshamu. Hatimisi, ndozvatakamirira isu, tinoisa vanhu pasi peshamu. Pasi peshamu tochikuparidzirai musiri kubhabhauka. Handi munoziva kuti musungwa anoteerera soko maningi than munhu ari free. Chinosungirwa vanhu kuenda kujeri paya hakusi kunyanya kuda kuvaomesera stereki, asi kuti vaende kundorifoma. Vari pausungwa ukasvika uchiparidza ikokoko, isu tinoendako inonzi prison ministry yemuchechi mwedu. Unoona kuti vari kuteerera soko, ende kunotobarwa vafundisi iko kuya kujeri. Right. Saka purpose yatinokuisirai pasi peshamu ndeyekuti muone kuparidzika. Ndava muri free hamuparidzike. Zvino pasi peshamu pacho panoshupa type yevanhu vakaita semimi, ndeyekuti munenge magara makatozviisa futi pasi peshamu pacho. Nokuti kuiswa pasi peshamu, kusaiswa pasi peshamu, unogona kunge muchitoti I don't care, ndakana basa nazvo. So unofana kutendeuka iwewe. Imwe comment yandinayo ndeyekumurume wazochata namai ava uyu. Ndiri kuti nhai imi baba imimi, kana kuti muri brother here whatever, matoshinga type kana kuti mhando yemunhu wamachata naye uyu, wamati I do naye, muchisaina mapepa emuchato naye, munomuziva here? Makanyatsomunzwisisa? Mune background yake here? Nhoroondo yake munoiziva here? Kana kuti muri rimwero? Kana musiri rimwero, zvokuti tinofunga kuti pamwe muri rimwero, pakuti makanga muri mwese, pakuti Jonasi afe. Kana manga makadaro muri mwese makafanana, hapana chatinokutya. Asi kana musiri mwese, manga musiri mwese kumashuro, pane nyaya. Video iri richagara makore nemakore riripo paYouTube ipopa. Muchazodzoka kwariri muchiti Elder vakataura paya. Chenjera kuti watora huma ndo yavakugara nayo. Right, comment yangu yekupedzisira iri pane murume akauploada uyu. Panenge paZigo. Ameno tu zvakunetsa kuti video rako rawatova paYouTube. Dai iri harisi paYouTube, waida kuedita undibvisirawo pikicha yababa Guti namai Guti pamatakanana akaita sewaya. Waifana kuisa pikicha yababa namai Guti uchitotaura nyaya dzine musoro. Because tiri kutaura muapostora waMwari akaparidza nyika dzakawanda kupfuura dzaPauro. Enda undosecha zvese izvo zvandiri kukuudza izvozvi zviripo, kana ukazviramba zviripo, kuti Pauro nyika dzaakaparidza dzakapetwa by far nedzakaparidzwa naEzekiel. Ezekiel Guti akaparidza more than 156 nations, akatendwa pasi rese kuti uyu munhu waMwari. Tiri kutaura munhu akaprofita nezuva rekufa kwake, akaenda kuna baba achitoziva kuti ndaakuenda. Tiri kutaura munhu wekuti 2019 akataura kuti gore rataakupinda iri pane zvirimo zvamusati mamboona zvisina kujairika, asi zvinoda kuti iwe sadunga munhu uve neukama naMwari. Tikapindamo tikasangana neCovid tatisati tamboiona kuti munhu anofamba ine tomu avano munhu achifamba. Tiri kutaura munhu waMwari. So haadi kuiswa pamadhakanana akadai uchiti kwanzi Mazayoja azodai oisa baba namai Guti mafotos yawo pane vanhu vari kubika mbodza dzakadai. Saka ndinotenda kuti tanzwanana, ndinotenda kuti zvanhasi zvakwana. Mwari akuitire nyasha. Mwari vanoda kutendeuka, tikurumidzai kutendeuka nguva ichipo. Tendeukai nguva ichipo please. Luke chapter 13 verse 3 inoti ndinokuudzai kwete, asi kana mukasatendeuka muchaparara zviro kwazvo. Luke chapter 13 verse 5 inoti ndinokuudzai kwete, asi kana musikatendeuki. Tendeukai, asi kana mukarega muchaparara zviro kwazvo.
munofa. Vanhu vanoda kutendeuka, vade Mwari, vazive Mwari, vabve muzvakaipa. Tyai Jehovha mubve pazvakaipa. Tirwai zvakanaka. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Regai ndisiye muchiteerera kambo aka kanobva kuna Elder David Kanjanda. Tirwai zvakanaka. Thank you very much. God bless you. Kana tichizviti hatine zvinhu tiri varevenhema uye nezvokwadi haisi matiri, asi kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka wakarurama, nokudaro kuti unotikanganira zvivi zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. Inozotopinda muveko wenyu mambo, tikanganire iwo, tikanganire. Ishezotopinda muveko wenyu mambo, tikanganire iwo, tikanganire. Tikanganire iwo, tikanganire nai mambo, tikanganire iwo, tikanganire. Tikanganire iwo, tikanganire nai mambo, tikanganire iwo, tikanganire. Did it.